Anorova mwana wangu. Anatete kina wakatomboenda zvinogadzirisa. Mwana wenyu ari kupi? Aripo. Kupi? Kauya hapa. Saka imuda kutongonya nemukwasha imukadzi wake aripo. Anondirova pamusoro. Anondirova. Mukaita zvinorovesa munorohwa zvizvo. Ndinoroverwa kunzi ndinenge ndabvunzirei nyaya yekuti akuita zvemagirlfriends. Paakapedzisira kundorova vakandorova vese nemusikana ndabvunzirei kuti munodana. Nemusikana hure racho. Riri kupi? Ari kupi unoti abasa kutotora mukadzi orowa mukadzi munhingi kutorwisa mukadzi mumba pamusoro mama. Zvakaitika ndezvekuti musikana uyo anogara pamba pedu. Saka musikana nauyo vaitowirirana. Iwe uri mwana walandlord. Wakanditaurei nini? Wakagara so mukadzi ari kudhindiridzwa pakurohwa woti kwanzi ndati inini vari kutsvaga inini. Saka ngarohwe mukadzi iyeye. Aiwa zvirizvo mama. Pandakasimuka ndichida kutobata ndiyo ndakabva ndatobata ndiyo. Idzwa iwe uri kutaura nemuromo wako kuti ndakati hava navo pavarikutanga kurwa vari kutsvaga ini, saka handingaende imomo. Hondo iri kuitwa mumba imomo iri kurwirwa kunzi zvaita sei. Zvaita sei? Handiti ndodanana naye. Asi inini udanana naye handidanane naye. Iye ndoriziva. Rinonzi chii? Akakuudza chinhu ichocho ndiani? Ndakadzidzawo chikoro. Zvegupuro? Saka gupuro wakaridzidzisirwa kunzi ukatora mukadzi woramba kuti uone kuti gupuro rairehwa kuchikoro riye chii? Havana kuzokuudza manje kuti pane shamu dzaunosangana nadzo kana waita hunhu hwakadii hwakadaro. Nhasi ndozuva rako rekusangana nadzo shamu dzacho, kuitira kuti ugozoziva kuti ndakadzidza gupuro, kuti kana ndisingachade mukadzi ndoramba negupuro, kana ndamuramba negupuro mukadzi uyu, kana ndaenda kwamambo ndinorangwa zvichicherechedzwa kuti zvii zvakaitika munyaya ipi iyoyo. Yapamba penyu ndiye ari kunopinda achinoisa dhisinyongoro pakati pemukadzi uyu nemurume uyu. Handiti mapawana ima hamungazvizive izvo. Kana zvinhu zvadaro zvaitika, tsiurai mwana. Kana kudzinga loja rine mwana yeye ari kuita zvochibhichi pamusuwo achikanganisa muroora pamusha. Mogara neloja muchidarika kugara nemuroora pamusha. Ndizvo zvatingaita. Iyo ndiyo ingaitaurwa apa, hamuna kuinzwa mamakavata here mudare. Masapota akafanana nemi musaite hunhu hwakadaro gogo. Chandanga ndichida kuti munditaurire pano ndechekuti wenyu murume imi pamazobereka mwana wa 1970 makati makarorwa gore ripi? 69. Kureva kuti mwana wenyu wokutanga ndewe wachigore ripi? 71. Mudiki kwandiri negore 1 ane 54 years ndine 55. Handiti mapanzwa. 55 years dzemwana wenyu wokutanga chete ndo dzatakukoshesa dzamapinda mukudanana nemurume wenyu wamuinaye nhasi. Nekuti vaida kukurumidza kuti vanzvenge mhosva yekuti vavhiringa mwana uyu achiri mudiki. Vakashandisa hungwari pahungwari uya tikatora chishona chedu tikati no isusu tikada kuti tivaomesere. Imhosva kuna mai munanga agwa iyoyo mese ndokuzungisai. Tikada kuti tivaomesere vanhu. Sarambe muchienderera mberi. Handi. Chimbomirai. Zvadaro. Chimbomirai. Handitenderwi nemutemo kugarira dare ratakagarira pano kana muchinitaura kuti mwana under age. Handiti. Kugara kwandakuita manje ndiri kunorwadziwa nevanhu vatsotsa munhu. Handiti vatanga vakuisai mumambure so vaona kuti vakubatai. Handiti ka enyu vakutemai mzoro. Kugarisana kwemwana wenyu zvakanaka nemukwasha mungakuzive sei? How do you notice that? Anorova mwana wangu. Anatete kina wakatomboenda zvinogadzirisa. Mwana wenyu ari kupi? Aripo. Kupi? Kauya hapa. Saka imuda kutongonya nemukwasha mukadzi wake aripo. Muda kutongonya nemukwasha
ndokurowa mukadzi ane mimba 1 month kuzoti chiri mwana ane 1 month ekuberekwa. Nyaya dzakadaiswa hadzitaurwe nemambo dzinotaurwa nemuridzi wacho. Ndiane dambudziko makateerera ndiyo watofanira kuti tinzwe kwaari ane dambudziko. Imozouya muno semubereki kuti ndauya kuti ndizowo here mambo. Gojo na Clemens Gwanzu. Titaurire nyaya chii chiri kunetsa? Anondirova pamusoro. Anondirova. Mukaita zvinorovesa munorohwa zvizvo. Ndinoroverwa kunzi ndinenge ndabvunzirei nyaya yekuti akuita zvemagirlfriends. Paakapedzisira kundorova vakandorova vese nemusikana ndabvunzirei kuti munodana. Nemusikana hure racho riri kupi? Handisiyi kuti ari kupi? Unoti basa kutotora mukadzi orowa mukadzi muningi kutorwisa mukadzi mumba pamusoro mama. Zvakaitika ndezvekuti musikana uyo anogara pamba pedu. Saka musikana nauyo vaitowirirana. Iwe uri mwana walandlord. Toda kukuudza mufana wangu uri pamberi pangu apa. Akuve nemba muno mutaundi haisi yako ndeyababa wako namai vako. Handitika haisi yekuti iwewe uite mabasa akashata pamusaka pekuti vanhu vagara pamba penyu. Mwana inzenze wakugara naye anokuziva kuti une mukadzi wako murumu. Ononyengwa newe wobvuma kunyengwa newe muchigara pamba pamwe chete. Tonyacho ndatsanangura mama. Nemusikana uyu tandisingatodanani. Kati uyu ari kupenga here kuti mozomurova muri tu? Atori nemunhu akati kana makamurova muri tu izvozvi uri musungwa izvozvi right now mapurisa angu ngauye. Kumurova ndambomurova mama. Uyu anorwara here? Mira ndikutsanangure zviro. Mira tora angu mapurisa handida enyu akatrenwa anoshandiswa kuti kwanzi zvakazodai. Angu unotonodzokera ikoko kuti ambokuisa simbi. Mapurisa akatombondiendesa last week nanditoreko. Ndobva ndavatsanangura. Wakaenda kumapurisa nevakakuendesa kumapurisa. Nhasi uri kuendeswa neni. Mukadzi ane mwana karuswa kakadaiswa onesa maoko. Handambomurova mambo. Dzokorora iwe mudze paakakurova iwe tinzwe iwe. Chakaitika ndechekuti mambo pavakatanga ndati ngaakuudze kuti makamurova muri tu. Ari kupi munhu akakurova mumwe wachona iwe? Anogara pamba ipapo? Ko sei musina kumusungisa auya kuno kudaro? Sei musina kuvasungisa vauya kuno kudaro? Chitaura iwe manje, iwe chitsanangura tinzwe manje. mambo vanhu ava pavakanetsana. Noti vanhu ava ukataura muromo wewe mbudzi izvozviso. Mudzimai wangu nemunhu anoti ndodanana naye pavakatanga kunetsana vachirovana vakatotanga naMary kana kuti Shai utaure nezita unomuziva anonzi Cheusi. Pavakatanga kutorovana mumba ndakabva ndatoramba ndakatogara kozi ndaitoziva kuti apa munhu ari kutsvagwa ndini kozi tandambonetsana madhezi apa. Mukadzi wangu ngarohwe manje. Ndakatoramba mbamuna natete wangu varimo. Chinzi wakanditaurei nini? Wakagara so mukadzi ari kudhindiridzwa pakurohwa woti kwanzi ndati inini vari kutsvaga inini. Saka ngarohwe mukadzi iyeye. Aiwa sirizvo mama. Pandakasimuka ndichida kutobata ndeu ndakabva ndatobata ndeu. Idzwa iwe uri kutaura nemuromo wako kuti ndakati hava navo pavatanga kurwa vari kutsvaga ini saka handingaende imomo. Hondo iri kuitwa mumba imomo iri kurwirwa kunzi zvaita sei? Zvaita sei? Handiti ndodanana naye. Asi nini udanana naye handidanane naye. Iye akato asi ngaachirohwa manje takateerera mukadzi uyu. Aiwa siriyo nyaya yacho mama. Noti ndaiziva kuti ndikangoda ngunobata ipapo anonzi akandibata achita se tichimurova sezvawaya achitaura but kumurova pamberi pedare aiwa kumurova handambomurova zvangu. Chii chanetsa right? Chii chiri kunetsa? Inangwa nditozivo kwaari nokuti iye ndiye akauya achindimhangarira achinditi ndakamurova. Mukadzi ari kupi? Kupi? Iye zvino ari kupi?
arikugara kwamai vake inda mai vachona ndo vakangouya vachimutora musi wachona wakanetsana nemusikana wachona. ndobva waita sei? Apa vakauya vachimutora nandisipo, ndakazongosvika ndobva ndaunzwa akatorwa rini? atorwa last week Monday. Last week Monday. So nanhasi hausati watora mukadzi wako? Wakamboenda here kunobvunza kuti mukadzi wako vakutorerei? ivo pachona pavakauya vachitora mukadzi nandisipo nandabuda pamba. Ndati wakazobvunza here mukadzi wangu wamatora mamutorerei? Ndasvika mukadzi wangu hapo aenda namai vake kana kuti aenda nawhoever, ndinotevera ka ndazoona mai vasiko kumba. Kubvunza ndina hangu kubvunza nanhasi zvako zvatoita, because kamukadzi kauri kunetsana nemukadzi uyu kanogara pamba paunodii, paunogara. Handiti usaite upenyu ihwohwo mupana wangu, iwowo upenyu hauna kudii, hauna kunaka. Une makore mangani? 21. 21. Handinozoona kuti uchiri mwana mudiki stereki. Havapere vakadzi vava mupanha watotanga kuona yeye, havapere ndikutaurire, anopera ndiwe. 21 years ukatanga kuti 21 years watadza kugarisana nemukadzi wako wawati uri kuda. Handiti kufunga kwako paunosvika pa30 pa55 handinawo inayo, vakadzi vangani vaunenge waita iwe? Mukadzi wakamutora rini? akauya muna Mei. Muna Mei. Verenga kubva muna Mei uchidaiso kuti Mei kusvika patiri nhasi pane mwedzi mingani? Pane 7 months. 7 months. Wakadanana naye rini? Sangadana naye last year but 1. Last year but 1. Saka tichiti ma 3 years woga woga paanopera waramba mukadzi. 3 years dzikakwana kunyenga nekudiwa nekuroora nekuramba. 3 years dzese dzikadaro. Tikakusirirai muchiita unhu wakadaro mucommunity hatina kwatiri kuenda. Handiti? Saka kwamambo manje mune muchirangwa zvakasimba. Handiti? Iye zvino chandiri kudai ndechekuti mukadzi paaenda auchada mukadzi here? Anchada. Auchada. Mukadzi uyo mwana chiyo? Musikana. Vana vevanhu unobva watondiratidza picture yekuti chako iwewe kuda kutora vana vevanhu kuti muvanzwe, waberekesa mwana wemunhu yareject kwauri. Handiti? Iwewe kana mukadzi akanga atorwa namai vake kuti warova varovana nemukadzi wari kutaura kuti chandaroverwa nemukadzi kana chatarovanirana nemukadzi uyu inhau yekuti ari kutorwa nemurume wangu, iwe wobva wauya manje wobva wati handichada, tingati warambanirana nenyaya yekuti mukadzi hanhingiringi? Pane zvakawanda mambo zvaiitika kumashure kwese. Zvii? Saka apo wakati zvaita zvadzona nyemba kutsva dzarongwa munyu. Aiwa, haisiri mambo. Haisiri mambo. Saka wakadii kumuramba pane zvakanga zvichiitika? Apa hapana nyaya yako yezvino kapapa, inyaya yevava. Iwewe yako haipo. Zvakawanda zvakanga zvichiitika zvako hazvipo. Tiri kuwirirana? Kwasvika kumapurisa ukati ari kundidaro because ndakambomudai unenge wakuita kaunda ka yevanhu vakumhangarira kudaro. Saka wakaramba mukadzi, wakamupa gupuro, unoriziva? Ndoriziva. Rinonzi chii? Akakuudza chinhu ichocho ndiani? Ndakadzidzawo chikoro. Zvegupuro? Saka gupuro wakaridzidzisirwa kunzi ukatora mukadzi woramba kuti uone kuti gupuro rairehwa kuchikoro riye chii? Havana kuzokuudza manje kuti pane shamu dzaunosangana nadzo kana waita hunhu wakadii wakadaro. Nhasi ndo zuva rako rekusangana nadzo shamu dzacho, kuitira kuti ugozoziva kuti ndakadzidza gupuro, kuti kana ndisingachade mukadzi ndoramba negupuro, kana ndamuramba negupuro mukadzi uyu, kana ndaenda kwamambo ndinorangwa zvichicherechedzwa kuti zvii zvakaitika munyaya ipi iyoyo. Unaani veukama hwako iwe waunawo? Ndina gogo wangu na baba na mkoma wangu.
ndina gogo nababa vangu nemukoma vangu arapo. Muchisiya zvinhu zvakadai so gogo, imimi makarambwa here nemurume wenyu kusvika pamuri nhasi? Ndati pamuri apa. Very good. Wenyu munaye handiti? Mune makore mangani? Baba vake ndo first born. Dzidzisai mwana gogo. Dzidzisai mwana azive upenyu wekuti kwaari kumanya achimhanyira, handiti ari kumhanyira mudziva rinengwe, haana upenyu, handiti. Munhu ukatora mwana wangu ukaita mahumbwa andiri kuona apa pekuti one mwana wangu kuti anzi Mbana, it's because of you. Ndiwo watokonzera kuti mwana wangu anzi maiona Mbana yepapo. Iwe handiti ndo chitadzo chake chekutanga chekutora mwana womunhu achimuita mukadzi, iye achizoti haana basa naye. 2 days achada mwana wevanhu amupa mwana, handiti. Handisekerere zvinhu zvakadaro mudunhu. Hatisekerere zvinhu zvakadaro. Muchitaura nyaya iyi bvunzai. Very good. Akanga asina mimba here? Saka kana unyango ukanzi murume wamude ungagare kumba kwenyu wapowa mimba? Vana vatinavo gogo inzwai, handikupei nguva kana mutaura zvisina basa pamaso pangu. Muri munhu mukuru, handidi munhu mukuru anoita sekuda kureverera chinhu chakashata. Ndati ini mubvunzo wangu, mwana wemunhu paanotizira, ungangoti kutizira nokuti wazodini. Vanhu vanotanga vachidanana ava, handiti vachidanana wonyengetedza mwana wemunhu worara naye, handiti wototizira iye anyengetedzwa wakawirirana. Handi chinonyengetedza kuwirirana kwekuti vanhu vari kudanana, munhu achigutsikana kuti mukomana wangu, handiti iyo iri mhandu yakafanana neii, ine masapoti akafanana nemi. Musaite hunhu hwakadaro gogo. Chandanga ndichida kuti munditaurire pano ndechekuti wenyu murume imi pamazobereka mwana wa 1970 makati makarorwa gore ripi? 69. Kureva kuti mwana wenyu wokutanga ndewachigore ripi? 71. Mudiki kwandiri negore 1 ane 54 years ndine 55. Handiti mapanzwa. 55 years dzemwana wenyu wokutanga chete ndo dzatakukoshesa, dzamapinda mukudanana nemurume wenyu wamuinaye nhasi. Takutarisira kuparadzanwa kwenyu nerufu imi, handiti. Why muri kuregedza mwana uyu achinotangira panhu pakaipa? Pamuruda kunotsanangura pekuti isusu taiti munhu ukabatwa awaisara. Vamazuva ano havaende nekuti vanenge vachinyengana vachidanana. Imimi zvamakanga muchiita ndezvekuti mainzi imhondi apa pabatwa apa, endi maicherechedza kuti munhu akaita unga arida kunoisa ruoko ipapo moita zvokuti uda kuita sei, handiti ndo zvamaita muchibvunza munhu. Nhasi uno ava nenguva yatiri vanodanana votosumuka votoenda kana kumba kwemukadzi uyu kumba kwavo kana kumba kwenyu imisa gogo vacho. Zvavari kuita vana vasangana vari 2 hamungazvizive, handiti zvaitika kuti tizoziva kuti musaga mune musoro webharabhara tinenge taona nenyanga dzabuda panze, handiti ndo nyaya yazoita ava vavira vadanana, vanhu vachingoona kuti nhingi nanhingi vanodanana, hapana chakaipa chiripo. Uyo aita mimba, handiti odii otizira, atizira, handiti paberekwa mwana atizira 4 months ndo dzamuri kutaura 4 months paita 5 months chete, handiti abereka mwana mwedzi umwe chete mwana aberekwa, munhu akutotaura zvokuti handichada mukadzi. Hei, kupi manje ikoko kwatingaite zvinhu zvakadaro? Mambo upi angareverere zvinhu zvakashata zvakadaro? 4 months ndo dzatizira mwana, handiti tiri kunzwanana. 5 months 9 months dzakwana mwana aberekwa.
mwedzi umwe chete mwana aberekwa munhu achada mukadzi. Ndo pane nyaya yangu pandanga ndichibvunzira kuti mune 55 years mune wenyu murume uyo ane mwedzi mingani ane wake mukadzi. Chivabvunzai muchibvunza zvinhu zvine musoro. Kurovana vakonana handiti vakonana handiti ka vakonana chiripo chiri kuvakonanisa chiripo chandiri kuda kuti ndikuratidzei kuti urwere 4 months ndo dzatanga kutizira musikana uyu handiti kumurume uyu 4 months 5 months ndo nguva yavagara vese handiti manzwa ichiri mimba mukadzi abva abereka mwedzi umwe chete haachada chii. Tinoverenga nguva yekuti agara nemukadzi 6 months handiti kana 7 months kubva mimba kusvika pakuberekwa kwemwana. Musi waziva kuti mukadzi ane mimba anga ane 4 months kudhara handiti toenda ne5 months 9 months dzemimba dzakwana mwana azvarwa agara nemukadzi 1. Kureva kuti muupenyu hwake hungave upenyu here hwokuti unotora mukadzi 86 months auchatomuda watoziva kuti mukadzi uyu akazodai akadai unenge uchinyepera dare vanoda kurangwa vanava. Saka kana muripo vanhu vakuru ndoda kuti magara navo kumba manje mune muchivati handiti wazviona kwamambo anopedzesa pfuma yevabereki akatamba matambiro ewayo achiita. Kana makavabvunza kuti muri kudanana pana akapindura kuti hatisi kudanana tinodanana nhasi kudanana kwachona kuri kupi chichiudzai ndo zvatoda kuti mutaurire vabereki vemukadzi uyu. Ndiani kuchikoro mukadzi wemunhu anoenda kuchikoro inzwai gogo ndo kunonzi kukura kana wateerera murume wake. Ko pfungwa yekuti mai vake uyu vatumira shoko rekuti mhanya unoona mabhuku emwana kuchikoro makariisa papi? Makariisa papi zvaakakura kuteerera mwana wenyu wekuti aiwa usaende kunhingiwe ikoko handichaenda ndobhagara. Makadii kuti next time kana wasangana neshoko rakadaro unofanira kutanga waudza murume wako kuti ndanzi namai ndimbomhanya ndinoona mabhuku emwana. After akabva mamutenda kuti kwanzi ndo kunonzi kukura. Very good. Ndo shoko rataida kwete rekutadzisa kuti aende kunoona mabhuku emwana. Saka nhasi regedza. Aiwa haisi mhosva zvangu gogo. Shoko rangu randinoda kukusiyirai nderekuti kana mukomana uyu azotiudza kuti haadi mukadzi murango wake wakakwana uripo handiti ka hatisi kuda kumumanikidza nyaya yekuti ngaagare nemukadzi kana achiti mukadzi handimude handiti asi pari kuda kunorambira mukadzi pacho apo manja
ndepekutongogara patondiratidza kuti munhu waari kunzi ndiye waari kuuraya imba yake ichokwadi. Handiti mapanzwa? Dai taiti ukadiwa nemukadzi nhasi woramba mukadzi ari kumba, ukadiwa neumwe mukadzi nhasi woramba ari kumba. Kana ivo sekuru vamakagara navo 55 makore ivavo vaitodiwa nevamwe vakadzi, but havaiuya kuzonyoresa kumba kuti ndakadiwa uko, maigara muchinetsana navo. Handiti makore amararama imi newenyu murume, mazuva amakararama ekutadzirana akawanda kudarika ekufara. Toda kukuudzai nhasi, uye haisingiroza hana chainacho. Pamba pari kugara ndepababa vake vakatosafawo kuti vaite zvinhu zvavo zvaakuda kutora iye kudada nazvo. Akurumidza, da kukuudzai kuti rimwe zuva ndisipo maakumubvunza kuti wakanzwa here zvanga zvitaurwa namambo Musuya. Handiti akurumidza. Handiti hatina nguva yekutendera vanhu vanotora vana vevanhu vachitambisa. Katsenga zvinoitwa bhabhurigamu zvokadai wopedza kunaka kwacho wosvipa chinhingi chacho chachakabata kunaka kwacho ichocho ndocho wosvipa worasa. Hakuna kwatiri kuenda. Handiti mapona. Ndachida kuti angotora example chete kubva pamuri yakanaka, nokuti sekuru munavo kaimi. Handiti zvamuinavo sekuru ivavo, uyu ndo paangadai adzidzira upenyu, kuona imi migogo vake muchichembedzana nasekuru vake. Handiti izvo zvaanoda kuita izvo zvazvowana kunani. Otora vana motoisa vana mustreet avo, kutoisa mwana mustreet uyu ari uko abatwa kuna mbuya vacho. Handiti mustreet kuteererana nemurume. Handiti inzwai kagogo, toda kuti tiende pekuti mwana uyo mwana anga akazvitakura. Handiti akazvitakura mwana ututu varume ututu wakadai ututu koya akachiti wacha munhu akazvitakura. Handiti kunze kwokuti atowacha iye mukadzi akazvitakura 9 manzi mukadzi akazvitakura unoti kwanzi wacha dumbu riri ukoko, anogona kunetsa mukadzi kunzi ihondo yekuti akanga akazvitakura. Hazviko here gogo? Ndati hazviko here? Saka pandanga ndichida ndandichifanira kuti ndinzwe nemi, ndiri kuona kuti ndimi mhunzamusha dzevana gogo. Manje muno muvatete toda kukuudzai, munhu akapaza mushanda tomuisa simbi. Munhu kana atora under age musungwa ndotoisa simbi. Handina time yekutonga nyaya yemaanda age. Saka zvadaro manje. Saka vana vacho dedza dhuvewe nesimbi iwe odzokera kumapurisa mese. zvinoreva kuti iwo tisati taita zvose ngatiungane tionesane panyaya iyi, because mwana hapana chinotongwa nyaya iyi. Mwana uyu mudiki tione kuti zvirobati muri kuda mwana wedu. Vakatuma sekuru hanzvadzi yavamweni then nevamwe munyaya ndobva vauya tikati aiwa imi muri kuda mwana wedu here kana kuti muri kubvumira mwana wedu mubvose kuti under age tagara tozviziva ndozvinoitika. Kana imi mada mwana wedu chitongomudai nerudo. Isu kana kuri kuti tawindirana munosokuise chivanhu chedu nekuti tiri vanhu mangwana tinogona kutangasira tine vanakomana. Imi kana mabvuma but up to now paakaenda tabvumirana
kuno kudare manje kana chaakati tinoti chii kuti agara mwana izvi rudine mwana atotuka kuno kudare manje isu dai matonitaurira kuti hameno nhasi ndanonoka kubvunza sei ndangoti vamwe vane miri yekutsonga ndozvangondibata ndinobvunza kuti une makore manganiwe ndingada ndisina kutotonga so baba 6 months 4 months dzekuziva kuti munhu ane mimba mwana 4 months mwana atizira 5 months mwana aberekwa mwedzi umwe chete muroora atove kumba kwavo taurai zvei saka manheru ndakagara mumba severe vangu vagara nemuroora wangu abvatina zotaura nemunhu zotaura neni iyo michipinda kutenga mbatya dzako mupi takapinda kutenga mbatya dzake akaita sei akaita masuku tapinda sei takuenda ukabuda akaita sei wazvaenda chino ndatora foni chino ndafonera tete ndikati tete pane zvamamboudzwa here tikanzi hapana zvandaudzwa ndikati mishawo yakatorwa namama wake panapa vaita sei vaita naye tikanzi hapana zvandikuziva takutarana pape mangwana chiona kuseni wabvadzoka futi mamukasei mamukasei tatopedza kutora mbatya dzechi dzakasara abapinda vatora mbatya dzake maocheni bhasiketi dzake vaita sei ababuda ndichibva ndatora futi foni tete pane zvamaudzwa here tikanzi hapana zvandamboudzwa ndavaema kuseni futi vakatora chi vakatora mbatya dzese vaita sei vakaenda manheru achona ndipo ndakabva ndazoona kutoya samunzi amangari kuno kuna mambo kuno hai zvinoita sei tazviona tatora mapero asaimwa tatukuya kuno kuna mambo makatora danho ripi izvo zvaitika imi muri baba mukomana wazvininga mwana wenyu ari kuita zvechihure handini mapanzwa hakuna munhu angade mani kuti munhu aite zvinhu zvakadaro too early mwana uyu mudiki ngarege kufunga kuti nemba yenyu imi yaanogara haisi yake handini mapanzwa haisi yake mhosva dzaari kupara achifunga kuti hainini panapa mwana anoloja pamba penyu ndiye ari kunopinda achinoisa dhisinyongoro pakati pemukadzi uyu nemurume uyu handiti mapawana imi hamungazvizive izvo kana zvinhu zvadaro zvaitika tsiurai mwana kana kudzinga loja rine mwana yeye ari kuita zvochibhichi pamusuwo achikanganisa muroora pamusha mogara neloja muchidarika kugara nemuroora pamusha ndizvo zvatingaita iyo ndiyo ingaitaurwa pa hamuna kuinzwa mamakavata here mudare uyo ningi uyo loja riri kuloja pamba roita mwana ari kuhuriwa nemwana wenyu wotouraya musha imi mwakadai so ndodzinga loja nemwana vese kuti get away pamba pangu ndosara nemuroora nemwana mwana ndomuudza kuti kana uda kuita zvechibhichi chako iwe enda unoitira ikoko pano pamba pangu handingaite izvozvo saka ndoda kukuudzai zvinhu tu handisi kuzobvumira unhu wakadaro 4 months ndodzauya mwana uyu pamba penyu apowa mimba nemwana uyu 4 months ndopa-identifya kuti paadiscover kuti ndine mimba atizira auya mumusha menyu 5 months dza9 ne4 dziya idzi mwedzi umwe chete ndoune mwana 10 months munhu woti kuroora kutizirwa kuberekerwa mwana kuramba munhu 10 months I won't allow that zvipe zvakaita hamusiri imi munoramba manzwa here uyu munhu ndichimubvunza nyararai mani nyararai hamusiri imi mungarambe mukadzi asiri wenyu mani manzwa here ndichimubvunza uyu kuti iwe mukadzi wako unomudare zvikanzi handii zviite uyu muridzi wemukadzi hamuna kumunzwa here aitaura maybe
ndamubvunza we ati chii pamusoro wemambo inini ndini baba vemusikana ndiri baba vemusikana uyu ndakafonerwawo kuchinzi mwana atisi pazingali mwana atizira but mwana achingoenda kuchikoro handiti but hongu atizira yadeuka hapana pekuti ndichamumanikidza kuti enda kuchikoro mwana ane mimba hapana kupera 2 weeks vekwazingali vakatumira vanyaya vavo vakauya kumba kwangu vaina teta ava ndo vaitungamira variwo imidhieta wenyaya dzese kuti tigadzirisane nekuti vaida kukurumidza kuti vanzwenge mhosva yekuti vavhiringa mwana uyu achiri mudiki vakashandisa hungwari pahungwari uya tikatora chishona chedu tikati no isusu tikada kuti tivaomesere imhosva kuna mai munanga agwa iyoyo mese ndokusungisai tikada kuti tivaomesere vanhu musarambe muchienderera mberi chimbomirai zvadaro chimbomirai handitenderwi nemutemo kugarira dare ratakagarira pano kana muchinitaura kuti mwana underage handiti kugara kwandakuita manje ndiri kunorwadziwa nevanhu vatsotsa munhu handiti vatanga vakuisai mumambure so vaona kuti vakubatai handiti ka vakukutemai musoro vangwara ndivo zvadaro mambo mwana akanogara dzinenge 2 months handiti agara ariko takatanga kunzwa noise mwana wenyu uyu mwana wangu ndikatanga kutaura naye mune zvakanaka mwana wangu iwewe hauna ana tete handiti vana tete tisu ana baba wako nevacho vari kuchekuti ikoko vateerere unzwe kuti iwe imba yako unoigadzirisa sei mwana akateerera akagara handiti hapana kuita 4 months muna November ndakanzwa nhume yakuuya muna November vachiti ivo vakuda kutoya kuzosungira mwana muna November vanouziva mwedzi iwoyo handizivi kuti muna November indini mutemo kwamangongezi kunosungirwa mwana here kana kuroorwa ndakaramba ndikati isusu pachishona chedu hatiite zvinhu zvakadaro vakagara mwana akasungunuka mwana uyu akauya kumba kwangu aine 3 weeks handiti baba ndauya kuzokuratidzai mwana handiti ndakasvika mwana akaora aine rashi isingatoita ko iwo mwana indava handiti zvikanzi avatengere mwana mafuta emwana vanogezesa mwana negeshi asi zvinombofamba sei handiti ndakaita kuti mwana ave neganda rakaita zvaari nhasi handiti chidzokera kumba kwako akadzokera usiku ihwohwo handiti kumba 8 akatanga kundifonera baba ndakumba but ndarohwa warohwa indava handiti muri mukwasha wenyu mimi ane girlfriend raandirova ainayo aiwa no inini kuti iwewe uti chigara ipapo kana kuti enda kumapurisa akaenda kumapurisa akanomangana uyu akasungwa akabuda nhasi handiti orit ndai amai toita sei nenyaya yemwana handiti handikwa mama ndo zvatisisa pano nhasi ava vanhu ava vangade kuswera havo vachinzvenga kudii shoko rataurwa nemwana wavo kuti hachada mwana wangu ndo riri kungoripo havana chavakandipa vakauyisa $50 mukwasha anotozikanwa regai tichimupa murango wake kana asingachade mwana ndo shamubedzi asi ndinomusiya ari kumapurisa anotozodzokera ikoko vaona kuti haina uremu kana kuti chinyaya yacho underage takanzi 18 and above ndiyo munhu anenge amachuwa 18 and below musungwa musiyataura pamusoro wemambo musiyataura tinzwe kumapurisa vakatoenda ikoko titori nedhoketi rangu ikoko saka mapurisa akanditi hanzi ndinouya kunoko ndotaura nemi vakanoripota kupfupa jena police station kudhoketi rekuti chii rekuti hanzi underage hauri underage ndakuritsinhira inini semutongo ndatoriwanawo mudare mamusiya umwe futuru anofanira kuti aende baba vake namai vake vosara vachiita zvinhu zvandiri kuda kutaura pano iye ari kumapurisa handife ndakada vanhu vanoda kuspoira vana vevanhu ezvino kamwana ikaka kuti uzotenga life boy 1 chai kuti unopaka mwanaka haufe wakaita izvozvo iyo nzenza yautaura iri kumba iyoyo haina njere dzinoshanda dai ane njere dzinoshanda kana vabereki vake vaine njere dzinoshanda havaimbofa vakada kunzwa kuti unodanana nemwana wavo akudanana naye mambo handidanani naye ndochokwadi kutorovana pavakatorovana inini handina tomboguma
chakazoita kuti musikana iye arove uyu inyaya yekuti uyu akaudza musikana iye kuti kwanoda kutsanangura mama kwandakatogara ndikati akaudza musikana iye kuti hanzi akaudza musikana iye kuti hanzi iwewe une AIDS iwewe saka ndo zvachiona ko iwe wakarwadzwa nei pandakatovabata pachona ndo pakabva angobuda achienda kwamama vake mama vake vachibva vauya iwewe kuvaviwa chakakuvava iwe kuti munhu audzwa kunzi ane AIDS ini handina reaction yandakaita mambo uyu paakaudza uyu saka iwewe zvandakuda reaction yawazoita yekuti hauchada mukadzi ndo ine shamhu dzandakukupa kana ndakupa mupurisa wangu adzoka ndokuendesa futi ikoko kwete kupupa jena. Kupupa jena kune chitokisi here kuna chitokisi right. Mwana yuyo iwe mwana wakamboita umwe mwana musikana anditi right. Right, unobhadhara mombe yemaputiro inonzi damage. Wakabvisa tsvakira yekunobedzeka ye$50 unobvisa mombe yedamage apa inonzi maputiro, wobvisa mombe 2 dzekuroora musikana wa mwana wako musikana we. Why? Kwamambo mombe yekufunga kuti mungaite madiro nevana vevanhu 4 mombe ne why. Bvunzai kana muchibvunza iri gogo. Tiudzei imira munoziva damage. Imwe mombe. Uyu nhasi uno paabereka mwana iye uyu paakanga achiuya achikuudzai zvekuti ndawana mwana uyu akazodai akanga azviziva sei? How he came to know that? Akazviziva sei izvozvo? Ndo basa rake. Anotoziva kuti uyu haana kurarwa naye, saka vangani vabora vakadzi vacho. Akachera mbamba pakapiwa mbamba. Akachera mbamba pakapiwa mbamba. Kutembeja munhu anotembeja aitonzwa. Kutesta kwakashata. Apa mutebe apa. Mutebe ngabla kuza kuzvizenyo asi. Tembeje zvakanaka. Vanhu 2. Kutoa zona katembeja. Bosi munhu yeye utizoti yana kamutembeja. Isusu tobata munhu ari papi. Dzafa ifi. Mombe musiyamwa. Dzafa ifi. Gogo ava ndo vagara vari kuuraya imba iyi. Hamuna mavakiro kuti munozevezera kuti saka wakawana zvakadii, muchibvunza zvinhu zvakapusa zvakadaro, kubvunza kuti chi maibvunziwa panguva iyoyo gogo, kwete nhasi, kwete nhasi, kwete nhasi, kwete nhasi. Umhandara hwavepo gogo, takaona kuti vana marabishi akafanana nemwana ari pamasopango uyu akawana vanhu vachinomupesvedzera vakafanana nemi. Mwana uyu haana kwaari kuenda. Tiri kutaurira handiti nhasi uno paakanzwa kuti mwana uyu amuwana akaziva murume akaudii kumusiya mwana wevanhu, akadii kumuregera mombe. Inda mchitara zvindotsamwisa sogogweni. Andizvanda kutaurirai gogo, ndoda kukuudzai mhandara, vana venyu vamakabereka vakaroorwa dziri mhandara vangani? Vakaenda kwarume dziri mhandara.
makaziva sei Pinda muchitaura zvinhu zvakashata kudaro soi. anhu kuti vana venyu Muri kurevera zvinhu zvakashata zvakafanana nezvizvi. 5 mombe nehwai museyamwa. Ngarishandisei vanhu ava. nyaya yevana herevere kunda Pinda muchitamba ini. nyaya iripo ndeyekuti mumanda Akaziva sei kuti mwana uyu akaziva akanga amuudza kuti musaudzwe neuyu ndiyakadora naye akadai ndiani. Imama iyi akanga amuzivisa kuti mukadzi anenge asati aziva murume anenge akadai ndiani. 5 mombe sei muchida kuti awane mukadzi asina kuziva murume sei muchida kuti azive mukadzi asina murume andimaona mai ati amuzodi ndikuti mwana we mwana wenyu andisi kana ari mwana wenyu nyaya yekuti ari ana wakadza mozadakarana wakadza kani pane vamwe zvese vakatokuvadza vamusingatozivi vakatozembeja zvakamana neni ndino ndakatotembeja akatogonana neuyu akatombondinesana neni uyu iyoyo munhu andirapa pane mumwe musikana saka munhu abatwa aripo ndiye mudzoki Upita kupi wewe? Garai hapa, garai pamiti. Ile hapa mwana.